Tasiyana zvekare kwatiri kuita pano paSlay Media TV tichikunzira nyaya dzakasiyana nyaya dzekuti imi munenge muchiona vanofara vofara, vanoseka voseka, vanonzwa tsitsi vanobatsira vobatsira. Nhasi ndina Gogo Mamofa vari kuruboshwe kwangu namwana wavo Tendai Mamofa. Atooni mhuri yake atokura, asi Gogo Mamofa vari kuti mwana wavo uyu Tendai uyu wandikagara naye ari kurudyi kwangu ane urwere hwaanosangana nahwo. Atooni mhuri yake akura, asi ari kurarama neurwere, matambudziko haasi kupera muupenyu hwake. Regai titaure naGogo Mamofa vanyatsotitsanangurira zvakanyatsozara chaizvo muurwere hwemwana wavo nematambudziko ari kusangana nawo muupenyu hwavo. Gogo, ndinokuchingamidzai, tokumbira munyatsotitsanangurira zvizere kuti mwana wenyu uyu akura sei ende urwere hwake hwakatanga rini nemamwe matambudziko ari kusangana nawo muchiona imini. Mwana wangu wakagwara kuti makore awanda achimborwara, kuzimekedza kuti ini ndizorwarawo futi nepfungwa nokufunga kwemwana wangu, kuti ndizoziva kuti gore racho raakatanga charo iye musikana anotozviziva uchakududzirai kukuudzai kuti gore rakatanga kurwara nderakati. Pfungwa dzake anotozviziva kuti ndakagwara gore rakati, asi nyaya iripo chete, dambudziko racho riripo nderekuti kuti anopererwa nemapirisi, kushaya mapirisi, kugara kwacho mumba make munotinetsei, nekuti pamwe chikafu anombochiwana, pamwe akabika chikafu akataura kuti ndodawo muriwo murume wacho anenge asina hana kana chainacho, anotonetsekawo mwana iyeyo. Pamwe musinopedzisira atodya sadza nemvura nevana, kuita sadza rekutemura. Saka zvinhu zvakangondinetsawo kunditi zvinhu zvacho ndozvifambisawo sei. Ndakatomboenda kumbungweko ndikabva ndikatomboenda pamapostori, ndikabva papi urwere hwacho huri kundinetsa zvokuti ndatosvika kunditi ndaita sei. Vaimboti vamwe vauya vabatsira voukama vauya vachimbotiwo mapirisi, vamwe chidhi, asi zvasi kunyatso kupera. Chinoita ndechekuti baba anogara achingopa mapirisi nokubaiwa majekiseni, asi mari dzacho manzi dzokuzoti azaramba achienda mberi kuti abaiwa majekiseni, zviri kugozha, zviri kutooma. Kana muchiti urwere Gogo, ndokumbira munyatsopajekesa kuti urwere hwemhandoi? Kugwara nepfungwa, anogwara nepfungwa, ndozvo zvaari mwana wangu. Kana mukamuona kudai somuti zvechibho, apa anenge ari mapirisi akamudzikisa, nokuti kurwara kwacho kana kwauya kuine simba, kana kuti kundirova chaiko chaiko, anenge asingazivi kuti ndiri kurova mai. Muti akatombondidzipa ruoko urwu ndakatoiswa plasta rwakavhunika, uku kwakashonyorogwa, asi iye asina kana chaari kuziva kuti zvii zviri kuitika. Nokuda kweurwere ihwohwo ndomatambudziko andiinawo pamwana wangu, kuti ndoshaya kuti zvichapera sei pamwana wangu. Alright, kwamambotaura imi kuti makambofamba kumachechi akasiyana zvamainzwa zvacho pamusoro peurwere uyu ndezvipi? Vaingoti zvichapera, kudzikama ndizobva ndakutorwara. Asi vaitaura chikonzero here? Zvotora zvaitoramba kubva kureva kuti pamwe zvisina nhoroondo yekuti mwana apore, nekuti ndakatodzoka ndotobva ipapo ini ndakutorwara, ndakutozvirwa kuchipatara, iye kuchipatara pandanga ndakagara pasowo ipapo. Saka inyaya inotondinetsa. Alright Gogo, kune vakateerera, kune vamwe maprofita, n'anga dzakateerera, nderupi rubatsiro rwamungadi kukumbira chaizvo kune vanokwanisawo kubatsira panyaya idzi? Nerubatsiro rwandingangoda kuti kubatsirwa pamwana wangu, ini kukumbira kuti rubatsiro rwandingangoda ndekuti mwana uyu chigwere chiri paari chipere, arege kuramba achirwara, uye vana vake chaivo vanoita sevasina muchengeti, havana chavainacho, chokudya chaicho vanotoshayiwa. Kudai kukumuka kwemapirisi anenge achimwa nejekiseni ranobaiwa. Saka ndo nyaya yandinongokumbirawo kuchemawo kwamuri kuti dambudziko racho ndo randinaro. Zvokunyangodai ndikasumuka ndikaenda kumusha mwangu hauzorori ndechingotsuka muchada ngokunzi chiuya muone zvaakuita mwana wenyu. Ane mazvona. Nokuti mumba imwe mwaigara kuti apa maruva apa achisima maona flag yakaiswa yakasungirirwa kumadziro iyo inenge iripo kureva kuti
zvinenge chiripo chikara chacho chinenge chiripo chichingoitawo basa racho hachibvi. Vanomazviona ndo nyaya yangu yandinayo yandingokumbirawo vanhu vaMwari. Gogo, saka kwese kwamuri kufamba kwamambotaura kuye vari kuti onzero yeurwere uyu uri kunyatzobva papi chaizvo chaizvo? Aiva vanongoti kwai mwana anovhiringwa pamba penyu ipapo ndo pamuri pakugara kwenyu tiri vakadzi vatatu. Vanongoti vana venyu pamba penyu ipapo ndo zviri kuitika. Saka hauzozivi kuti nange kuti uti uyu ndiye ari kuzviitisa kana kuti uyu hauzozivi kuti ndiupi ari kuzviitisa. Muchirevere kuti imimi muri pabarika pamakaroorwa. Iri panhamba 2. Pana sisi vangu poita mukadzi nyina mushure mangu. Alright, maita basa gogo. Regai ndimbotaura nasisi Tendai makadii zvenyu. Chandinokumbira kuda kunzwa kwamuri, ndoda kunzwa matambudziko amuri kusangana nawo mukurarama kwenyu amungati aya ari kukanganisa upenyu hwangu nemhuri yenyu. Ndingati dambudziko iri rakatanga gore ra2003 ndabva ndaroorwa. Ndambororwa nomumwe murume ndobva azondiramba hake, ndopakatanga dambudziko. Saka kuuya kwarakaita richitaunge sort of chinonzi chiporofita. Saka ina ndakunzwisa kuti chiporofita chiri kufamba sei. Nekuti dzimweni dzenguva ndogona kutobuda kutoenda kana kunobuda kuMbare uko ndodzoka netsoka, kana kuenda kutauni ndodzoka netsoka kana zvandibasha. Asi handizoti ndichienda kupi kana kuita semwe. Musi ndakamboenda kuMbare ndobva ndadzoka, ndobva ndabudira kuGlenview, ndobva ndazosangana nemwana wangu achitonditsvaka, ndabva ndasangana naye kuWare, ndobva ndadzoka kumba. Rimwe dambudziko randinoro ndingatinyanyochema naro nderemushonga wangu. Mushonga uri kundinetsa kutenga, mushonga uri kudhura. Unotangira $10 mapiritsi. 10 iwayo hakwani 2 days, ndeye 1 day and half, 1 day maximum. Tirizuta rechitu hakwani kuzadzikisa. Saka mushonga uri kudhura ndichikwanisa kuafoda kutenga. Nechikafu chekuti ndidye nevana chiri kutonetsa. Izvozvi nhasi makuseni ndatobuda ndikaenda kuTembo kumuzukuru wangu kunotsvaka upfu hwekuti ndibikire vana. Kana ukatongotengwa nemurume wangu akatenga 10 kg ikatongopera iyoyo, ndatopinda muvanhu kutanga kukumbira muriwo, upfu, zvese handinenge ndisisina mari yekutenga. Dzimwe nguva ndinombokakama saizvozvi. Dzimwe nguva ndinomboona mavhizheni evanhu vakafa senge baba vangu vachitoti hapana anombokuuraya ndinewe, kana ichinzwa vanhu vachitira kukuuraya iwe nevana vako nemurume wako. Ndomboita kunge munhu ari kuchema achitsvaga rubatsiro, ndipedzere ndibatsirewo ndaakutofa. Asi ndozoona ndararama kusvika zuva ranyura. Ndoti Mwari ngavakudzwe. Ndichanamata kusvika Mwari vandikundisa hangu. Dambudziko randinaro nderekunyanya kuona mavhizheni andinoona, ndoona zvisingaonekwi nevamwe. Ndogona kuona sisi vangu vakafa vacho ndikukubatsira kuti usawira mudambudziko. Ndoti kumadi kunotora bhudhi vangu kunotoni ndambovaonawo, ndogona kufa ndisina kuvaona. Ndichingotaura ndega ndichitodedzera, dzimwe nguva ndichingoseka, dzimwe nguva ndotombodaidzira mavhoga wedzi asinganzwisi. Kana munhu akandishaudha zveshe ndomudzosera nemavhoga wedzi. Saka zvinhu ndodambudziko rimwe randinaro. Saka ndototi dambudziko iri kuti ripere handitombozvi richapedzwa nei, amenoti Mwari kana vapindirawo. Asi pandakaenda kune umwe mupostori iye aitisa mumhiripiri nemoto, chinzi tiri kufukira, but zvanga zvakaoma zvairema. Bhosi mukatarisa maoko angu ndakatotsva ndokupinda mumhiripiri imomo taipinzwa macho. Mhiripiri idzi dzaiswa pai? Vaisa muchidhaiso, votora mbiya yavo, votora mhiripiri yakakuyiwa, vobva vadira imomo, voti vanhu chimuvharira imomo. Saka zvakaoma kuti tigare upenyu hwekudaro.
so irori ndakazozobva ndatongovenga mapostori kana kun'anga. Ndakati inini kana ndarwara zvangu ndiendese kuhospital kuannex kana kuHarare hospital zviri nani. Alright, ko vana vari kuenda kuchikoro here? Vana vari kuenda havo kuchikoro but kwatova nechikwereti. Mari yekubhadhara ndiri kuishayiwa bosi ndikuti kundikamhanya uko vakamboti shanda baba vacho vakawana mari yoenda kurendi yekuchikoro. Chikwereti chatovako kwane 145 US chikwereti chiriko. Vanotodzidza kupuraivheti, vana vana mabirth certificate. Inini chitupa chaka ndakatora chikarasika, ndozviri kukonzera kuti vanhu vasatorera mabirth. Asi ndikawana 10 US yekuti ndiende kwamachipisa kunotora chitupa kana kumakombi, vanhu vanobva vatorawo mabirth. Fambira nyaya yemabirth certificate yevana vangu nyaya iripo, nekuti umwe wachona atova grade 5 ada kuenda paanosvika grade 7 anenge akutodiwa chibirth rekuti akwanisa kunyora. Saka kuti anyore unge pachidiwa birth handiti. Saka kuti azonyora pasina birth hazviiti. Kuti ndivaendese kugovernment mari yachona handina, uye government yotoda chitupa obvious. Saka vanodzidza apo panembe yegreen paShaina Junior Christian School ndopavanodzidza paprivate vari 3. Panoita 30 25 75 vari 3. Ndo mari yavanobhadhara per month kwete per term. So kuenda kuchikoro kwavari kuita vari kuenda zvavo. Saka maticha acho anotondinzwisisawo nesituation yandiri. Vanenge vachingoti vana ngavauye kuchikoro zvavo mozotipa mari yedu, asi ikazowandisa manje handizoigoni mari.